kura unge wapotswa variko vakatsotswa gadzirira ramba kurerutswa muka wega usati wamutswa manje izvi zvandiri havazvichinje idzi dzavo ishanje kuda kundidzimira mwenje kuti ndizonzi ndakazoonekwa nembonje ndabuda pavanga vasiri kuda handimbotambwa sepada pandabuda bvunza zuda sona asi ndapona dai wanga uripo kawazviona pandati handitadze ndopagona papi panga pasetwa guna ndanzvenga. Yeah. And Mujaya, what's happening? What would you like to say to the people?